Muimbi mukuru wezimdanso Silent Killer akatyamadza ruzhinji rweZimbabwe nemafans ake ose mushure mekuramba kukwira ndege iyo yaienda kuUK kumutambo uyo wakatarisirwa zvikuru weUK Summer Festival. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano, ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo video rino. So aramba kukwira ndege avazvikira mutoilet. So unfortunately for the people who were looking forward to see Silent Killer, this situation has gone bad. Sekureva kwa Fred Matenga, manager weY2K Promotions, anoti ngwere akaramba kukwira ndege iyi achiti akarotswa hope dzekuti yaizoputika iri mudenga. VaMatenga vakaburitsa pachena kuti Silent Killer panicked moments before departure and locked himself in an airport toilet, refusing to come out. Akazvilokera muchimbuzi chepanhandare yendege ndokuramba kubuda. Mafanzi anga akamirira nemoyo wese for Silent Killer's UK performance yanhasi, asi kumonyoroka kwechiitiko ichi kwasiya varongi, maorganizers nemapromoters vachipopota nekunyunyuta zvikuru uye vatsigiri vaodzwa moyo. Summer Festival is known for bringing up top Zim acts to an international stage, and Ngwere's absence now raises questions about his future international bookings. Vamwe vanoti izvi zvakonzerwa nekutora zvinodhaka kana kuti pfungwa dzangwere dzasiya pwere, vamwe vachitiwo it's a publicity stunt, vamwe vachiti Ngwere anga asina kubhadharwa zvakakwana, anga asina kupiwa mari yake. Either way, unless paitiko miracle nhasi Ngwere yopindira muUK, maziso ese ari pamutambo uyu kuti vaone kuti pachaitwa plan B yei. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.